yanga iri kunyanya kuita kuizi hamusi kuona kuti manyanya kumisa here onai madoro ese amamwe urira kuita sei rane furo iwe unonetsa iwe vanawo matwins but uyu sei asina kufanana neni iwe vana ndoita nawo DNA test iwe urombotofambisa sei vanawo matwins but uyu akafanana neni sei vanogotadza kuita vanhu vese seivo vari matwins havana kuzvarwa muripo zvarwa ndiripo havana kuzvarwa makatarisa here ndanatarisa but sei vana vari matwins vasina kufanana uyu ndakafanana neni uyu akasati akafanana newe chii chokuitika tell me nyatsawandudza matwins ava vana ndoita nawo DNA test masisters handiti mimi muri watsvuku masisters enyu matema saka difference iri papi but uyu akasimba uyu akaonda sei vana kana vari matwins but chii chiri kuitika une favor iwo hausi kuda uyu uri kupa chikafu chakawanda kune uyu mutwini uyu achionda enge renyu handiti uyu akangosimbawo zvakangoita inini so takafanana here handi takangosiyana futi imimi sister yenyu vadhe vase vakasimba imimi makatetepa saka hamusi kuona kuti munoda kungonetsa doro iri harisi rawandisa here but matwini asai asina kufanana ndofanira DNA test doro wanda hamusi kuona kuti manyanya kumwa doro racho here hausi kundivhara neroti vanawa matwins but aiwa hazvinetse munongotora vese moenda navo kuDNA test vangoonekwa chete vari vana venyu mukundibhadhara nemombe waona kavakadzi matanga uda uri aiwa munongoenda navo vese vari 2 handamboramba munoenda navo vese kuDNA test zvatopera chiri dzako ritorongedza doro vakafanana vana vedu tese vakafanana regendrari mamusi kuona kuti mukuda kutoa